Tukwaseka Muchembere. Yasimba. Magadio. Tinotenda tauyawo kudare kwenyu nhasi Muchembere. Tirikuona mune muzukuru ari muno mudare. Hatiziva kuti ari kuya kekutanga here kana kuti akambouya. Ndekekutanga. Ndekekutanga. Aiwa tinotenda. Takada kungobvunza baba makaziva sei Muchembere? Muchembere wanzwa ndakazoona saura wangu. Alright. Ndiyakanditi dambudziko rauna unomboona Muchembere anzwa. Naika. Saka ndauyawo pana. Aiwa tinotenda baba kana. Aiwa tinotenda Muchembere tikuzorora dare mumaoko enyu muchitungamirire. Tinotenda. Alright. Totipazuva imusukuru. Makasimba here Muchembere anzwa. Vanzwa vanosimba. Kwakadi kwabviwa? Kwabviwa nzwa kwakanaka hako. Tinotenda. Muchembere. Vanzwa vanoshanda vachidai kuti tikwanise kukurukura nevadzimu vekwenyu. Zvekare vadzimu kwananzou kuti vayanane nemi. Toda kuti muzvizivise kuti tiwane kufamba kuenda mberi. Saka ndinoda kuti mukumbirire vadzimu vekwenyu kuti aiwa tapinwa mataremana nzou tochema mutivhurirewo nzira. Zinza Muchembere. Munozviziva zvinoitwa munogonaka ngotaurira kuti aiwa tapinwa mataremana nzou kana titevedzerai ndichitevera mumashure mangu handiti. Ndini Ningi zita renyu. Ndini Memento Umba. Mwana womwera chakati. Umba ndauyawo kuno kuvanzwau. Ndinokumbirawo kuti mundiyamure. Mudarirawo rino. Ndinokumbirawo kuyamurwawo. Nekuti tarai kwabviwa madzudzo. Madzudzo kwabviwa. Sandoti vana nzou. Vana nzou. Vhuraiwo nzira. Ndivhureiwo nzira. Tiyanane. Nevedzinzare kwangu. Nevedzinzare kwangu. Vana Ningi. Vana Umba. Ndotaiwa vana Umba. Chiregai kusunga dare. Ndizvo zvanzou. Tevedzera zvandiri kutaura. Kuti vana Umba chiregai kusunga dare. Vana Umba chiregai kusunga dare. Chiitaiwo ndivhenekwe. Chiitai kuti ndivhenekwe. Ndibviswe madzudzo. Ndibviswe madzudzo. Mudare rananzou. Mudare rananzou. Ndoisawo zvanza kwamuri vananzou. Ndoisawo zvanza kwamuri vananzou. Kuti chipindewo mukati medzenzare kwangu. Chipindewo mukati medzenzare yangu. Mubvise nhamo nemadzudzu. Mubvise nhamo nemadzudzu. Zvatambudza pachiraramo changu. Zvatambudza pachiraramo changu. Nokuti totenda muonogara zvimbasi. Tenda. Wangu. Ndombodzoka kwamuri muzukuru. Totenda wawo. Ngati mwaka kana nguva yamanga makachonjomara apa. Ndine nhau yandaziviswa pamusoro pechiraramo chenyu nhandi. Chekutanga ndaona utenda urwere pakati peropa renyu. Wongo. Asi ndaona urwere, ndaona mafamba. Asi ndaona muchifamba muri mega kana kuti muchiita zvinhu zvenyu muri mega. Tinotenda. Asi zvamira zvakadaro ndanzwa izwi rataura rikati pamuri chekutanga poshi hongu makatekedzerwa namakatekedzerwa kana makagadzirirwa. Asi pane nhau imwe chete baba inoda kutanga yasuduswa pakati peropa renyu. Nekuti kana chiedza nerima zvikasangana chinozongokurirwa chiedza. Tinotenda Muchembere. Nekuti ndikuona mafamba nhano dzamafamba, asi mafamba nhano dzamafamba pabva paita mufananidzo wemunhukadzi, asi munhukadzi akanosvika pakunokora tsoka dzenyu nhande. Asi kuri kuchiva chigere pamuri nekuti pamuri pane dzimu riripo. Ine ndaona mamborigadziriwa marigadzirirwa asi hapana chafamba. Ndizvo Muchembere. Asi magadzirirwa kudaro pane nhau imwe chete yakasiririrwa kana kuti isina kufambiswa nemazvo. Ndaona pauso hwenyu paita machira netsvimbo. Mangoti matengesawo machira echivanhu. Hongu Muchembere.
asi matengeswa machira ndazoona zvekare futi anosvika pakuparadzwa. Asi aparadzwa dati mundibatisise anditi. Asi aparadzwa kudaro naona zvasima matambudziko panyama yenyu. Makambotenga here ndikubate muromo muchembere chibvunze muzukuru makambotengeswa machira here mudzimu? Hongu muchembere akutaura asi machira akaparadzwa usataura muchembere chokwadi akaparadzwa sei? Akaparadzwa pandakamboti fambei zvekutaura muchembere chokwadi vakanditi jira iri akufanira kuti uve naro ndandirema chira reretso ndinaro ndichitira kuvhimirangu saka izvo zvatazida zati padere chiri kutaura muchembere kufambirana pamwe chete kutofambirana tenda muchembere kurai mberi. Asi zvakanosima munyama kana jamba neurwere paropa renyu, nekuti ndiri kunoona vekwenyu vachikanuka kuti aiwaka kwesu tinganosvika sei kana kuti tingatekaira sei uwo musha wakarema zvekare iwewe pachako utori wakaremerwa. Saka mudzimu ungazosvika sei nekukurukura kana nekupanda matare ipo pane nhunha dzagara dziripo pachiraramo chenyu. Chekutanga usati wati watambira machira kana tsvimbo dzemudzimu, tanga wachenurwa iwe panyama yako chekutanga. Kechipiri, tanga wachenurwa dzinzare kwako kuti ugokwanisa kuyanana nevakuru vanenge vagere pauri. Iwe pachako semunhu wenyama utoriwo nezvaunotokanganisira vadzimu vako nandi. Hongu muchembere anzo hongu. Saka ini ndisati ndapembedza hongu vadzimu varipo handipokani naro nandi. Asi kuvapo kwevadzimu kana pane nhunha dzekutera mashure vanoneta, nekuti ndaona wazama kugadzirirwa vadzimu vekwako unongonzi wagadzirirwa asi havakurukuri. Wakambozvitsvaga kuti sei ndichiti ndikanzi tenga iri ndotenga, ndikanzi ita iri ndoita, asi hapana chinosanduka kana kuti hapana mudzimu ungasvika woreva mazwi chero rimwe chete zvaro. Vadzimu vari pamuri vakambokurukura? Havana. Havana muchembere. Ndaona zvekare mukati morudzi wokwenyu kunyange ukachataura zvinhu watonzi ava vakupenga. Hongu. Ende ukasagadzisa zvinhu izvi zvichasvika pakupenga. Ndosaka ndauya kwamuri kamuchembere anzo. Nekuti iwewo pawakavhurirwa wakazotsvaga kuti chii chakunetsa mandiri, zvawanga wavhurirwa nevadzimu waparadza zvapera. Ndipo pavanonodzoka wobvunza kuti ingawani tinokutambanudzira, asi iwe hautitambanudziri. Harina mhaka, ini ndisasahwira, ndine pandinogona kufamba, ndine pandisingazogoni kuramba ndichienda mberi. Handiti ndiri kuzama kuti ndine pandinokuvhurira kuti ndipe mukana vevakweguri vari paropa. Kana vachikwanisa kusvika votirevera ravari kuda, nekuti ndichandiri kuda kuti chiraramo chako chimere zvakanaka. Saka chekutanga poshi ndoda kukuchenura kuvadzimu vekwako nhandi. Kana ndakuchenura kuvadzimu vekwako ndichavakumbira ini ndakazvimirira sasahwira kuti aiwaka ingawanisa hwira ndakuranzira kuchisvika ikatizwe kuti zvechokwadi muripo. Kana varipo vanofanira kusvika, kunyange vakareva maviri matatu tinenge tamanzwa, tiri pamwe chete. Inini ndinofamba dare, kana muchinge manditi itai ndoriita. Saka nhauya kwamuri ndoita here rinoda kuitwa kana kuti ndombogumira pano. Ndosaka tauya kwamuri anzo muchembere. Ndikutorevesa kuti
pwere yenyu ino taura musinga uchire kuti tisadyiwe mashoko pwere yenyu ino ibatsirikanewo ndosaka asawira akanditi chimboendawo kwa Nzou Muchembere. Vabvunzwa nemuchembere wekuti makambozvitsvaga here kuti sei mudzimu wacho uchiti kana wauya hautaure? Hamuna kupindura mubvunzo wekuti sei, makambozvitsvaga here kuti sei usingatauri? Handina kuzvitsvaga. Chikonzero? Ndaingotiwo pamwe hausi kuda kutaura. Ndozvandaitongofungawo mupfungwawo dzangu. Kubva pamakatanga kufambira nyaya iyoyo yekuti mudzimu wacho nawo usvike, muri kuzviita mega kuti muita nehama dzenyu? Hama dzangu zhinji dzacho dzinonamata. Ndakambozamawo, saka munhu ane dambudziko ndiye munhu anozvitsvagira kuti zvinhu zvingoita, nekuti unenge une dambudziko rako handizivi kuti dambudziko rinenge rakamira sei. Unenge dambudziko rako, saka kana une dambudziko rako ndiwe unotozoita kuti dambudziko rako rigadzirise. Ukatsvaga wamwe wanenge achiti tikudai nguva yareba ndichidaro, but saka ndatozongoona kuti ininika ndirambe ndakangodaro hazvibudi. Saka nyaya yakusumudzai kubva kumba kuti mutsvage Muchembere Nzou inyaya yemudzimu here kana kuti zvimwe zviri kunetsa muupenyu hwenyu kana panyama yenyu? Panyama kurwadziwa, saka ndisingazivi kuti zvakapana nemudzimu inogona kukurwarisa usingafungiri kuti uri kurwara. Mudzimu inogona kukurwarisa bhozi inenge ichida kuti zvigadzirisike. Saka toti mafambira chini? Ndanje ndafambira urwere sezvo zvekutaurwa padare kuti une zvimwe zvinhu zviri pauri. Saka ndirongotiwo dei zvaita zvataurwa nemuchembere zviri pamuri zvacho muri kuzviziva? Ndandine urwere hwekuti nyama dzangu dzaita, saka ndasingazivi kuti pamwe urwere hwandinawo. Hamusi kutaura baba? Kana munhu akati ndiri kutemwa nemusoro ataura urwere, akati ndiri kutemwa nemakumbo angu ari kuzvimba ataura urwere, imuri ngoti urwere hwamuinawo ndeupi? Muri kudzimbiwa nei? Urwere hwandinawo ndiri kudzimbwa nawo kunyanya ungoti wemusana. Musana nemakumbo ndowaingondibanda. Ndokutaura pachirume chaipo. Nekuti paunogona kuti urwere ari mazino ari kudzimba. Saka tangoti pangojeka. Aiwa, tiri kudzora dare maoko enyu Muchembere, ndanda kubatai muromo. Pfuurirai mberi nedare. Zvatoda tite muzukuru wotoshinga nekuti chauri kuda kuyambuka. Saka chekutanga poshi kuda kutanga ndakumbirira vekwako ndokuchenura. Kana ndakuchenura unoshamba izvezvi, washamba wodzoka mudare, toda kukurukura nevasharukwa vari pamuri. Kana vatadza kukurukura, ndinodzoka ndori kona dare ndoti havasi vasharukwa. Nekuti kana vari vadzimu ndikakumbira inesasahwira vanofanira kudavira kuti tizoti zveshuwa variko. Zvekare tinatonzwiswa kuti vadzimu here, nekuti ngozi inouya semudzimu, chikwambo chinouya semudzimu. Saka toda kunatsokuziva kuti kunyange ukazonzi warota machiro ndirikurota machiro aya ari anhingi agere pandiri, unogona kuzadza machiro amba iri ngozi. Saka ndipo patoda kuti pajeke ipapo voreva ravari kuda rozosatsikiswa. Saka ndinokumbirawo pamakambofamba ipapo kuti muzosvika pakutenga machira zvakafamba sei? Makarota, makaenda kuti matare, makaita sei? Handina kurota, asi kungotiwo semunhu ndafamba kufamba semafambiro andingoitoya. Ndipo pamakanzi tengai? Saka ndatenga kudaro. Ndopa ndakatozonzi nemumwewo semunhu unongochifamba kuchifambira urwere hwako. Saka abati zviti ndabva ndangozvisiya. Saka nodare kungotseketudza zvakangofanana.
ndikutoona kuzi kungotsekedza zvakaita se zvakangofanana handisi kupokana nazo. Pakanaka iwo tinotenda. Mutupo wenyu chii? Wangu Umba Makombe. Toti pamusoreka naivaridzi venzvimbo, toti pamusoreka naivananzvimbo yene dare remwana Mwera Umba, totaiwaka vari kumhepo ndimika munoringa ratisingagoni kuringa isu nemesedo enyama, asi takumbira taiwaka naimachembera ekwana Umba, chitarirai kadare rine mwere yenyu, handingagoni kurifamba ndiri ndega sasahwira, asi zvotoda mukomberanwa nekuti aiyo chadzudza chanetsa ndimunochiziva. Skandoti nhai machembere chitungamirai, munokura kanzira, murega kusiya mupwere achidzodzikana, imi makaringa zvenyu muri kwamuri ikoko. Skandoti nhai machembere chendeka munobvisa minzwa nemafeso, mununura kamupwere, ndotaiwaka nhai madzitateguru zvamurimi varidzi vekupanga mazano. Ko hino hamusi kuriona here reu yakagara pamafudzi pomupwere wenyu apinda mudare munhu, mukati orifamba rega irimi kwamuri ikoko makaringa. Nesasahwira ndinotaiwaka panojova mimikono simukaiwo kamujove, ndinoziva imwere vanodya rinovava, zvekare vanobata rakasiyana siyana pasi pevhu, asi hamungachirangika mupwere. Ndisasahwira ndinoti kana muripo aiwaka moturuka, ndakura kanzira pangu ndaita, handingachazvinopindika mukati medzinza rekwenyu imi muripo. Skandoti chipindeika munorangana neukuru hwenyu, moudzauka kunyange uyo agere pamafudzi pomupwere kuti aiwaka tinoda vanotekaira, tinodawo kufamba nevanofamba, nekuti kana ndikanguri ndarisuma kudai sasahwira mufanira kundidarira kuti ndizoita iwa tiri pamwe chete. Asi ndoti chiringaika mukati medzinza rokwenyu, hongu mune ushereketwa, hongu mune kudeuka kweropa, asi imi zvamurimi vakaenda kare hamungakundwika neve pasi rino, nekuti ndimika vakuru vedu, hakuna watingagona kuudza nhunha dzedu kunze kwenyu. Skandoti aiwaka nhai madzitateguru ekwana Umba, ko muripiko? Hino moramba muchineteswa kusvika riniko? Ini ndakuchenurai sasahwira, ndakura nzira yenyu ndikati aiwaka chifambai, asi kana mufamba morega kudududza kana kudzokera kumashure, nekuti mukadzokera kumashure chiringaika hondo iri kumashure kwenyu. Asi ndotoda kuti aiwaka kana maturuka manzwa kureva kwangu kana kusumira kwangu, modzoka mochengetedza kadzinza, modzoka modyara karakanaka. Skandoti irorira ndakutambidza mupwere wenyu, chivaiwoka nekuritambira mumushamba aiwaka muchifamba naye pese paanofamba. Ndachikupaika simba kuti mukure kana kuti mutaramutse tsvina dzese dzinokutadzisai kutekaira kana kufamba. Ni changu kukura nzira, chenyu moreva mazwi, chenyu motekaidza kana kuti mochifamba nhano dzamofanira kuti mufambe, muchitarirawo kavapwere, muchisimauka nineiropofadzo. Tarirai zvanza zvavo nhai machembere, musiya mwere dzichitambura kana mwere dzichipema, imi muripo nemi vashanu ingawani maishava imi muchidzoka makakukuchira. Saka ndoti aiwaka neukuru hwenyu ngatodza kudoma nemazita, asi nezvigaro zvenyu zvinoremekedzwa chitakurai dare moenda naro kuna Musikavanhu, moti ndorakombera vapwere pasi pezuva, motidzokerawo kane mhinduro. Aiwaka rina manake, tinodzoka totaiwa tinotenda. Zvandoda kuti munoita musokoro tonza chekutanga, kana uchizwa kuti iwewe panyama yako une kufamba kwako kusina kururama,
unotanga wazvinatsa usati wageza gwenzi rako. Unotsvaga pekugezera wondishambirawo gwenzi rangu wodzoka kuda kukurukura nevari pauri. Ndatenda. Mukabudapo munobvunza muratidzwa pane mvura nepekushambira. Maita zvamataurirwa mageza tinotenda kana mageza adzoka muzukuru wenyu Muchembere. Ndikumbira utore zviyomu pakati kudai. Zvanza zvako zvese udzokera mukati. Dzinomwa mumasavi, dzinomwa mumasavi, munduru dzinomwa mumasavi, dzinomwa mumasavi, munduru dzinomwa mumasavi, dzinomwa mumasavi, munduru dzinomwa mumasavi, dzinomwa mumasavi. Dzinomwa munasave munduru, dzinomwa munasave, dzinomwa munasave munduru, dzinomwa munasave, dzinomwa munasave, dzinomwa munasave, dzinomwa munasave, dzinomwa munasave. Dzinomwa munasave munduru, dzinomwa munasave, dzinomwa munasave munduru, dzinomwa munasave munduru, dzinomwa munasave, dzinomwa munasave munduru, dzinomwa munasave munduru, dzinomwa munasave. Dzinomwa munasave munduru, dzinomwa munasave munduru, dzinomwa munasave munduru, dzinomwa munasave, dzinomwa munasave munduru, dzinomwa munasave munduru, dzinomwa munasave munduru, dzinomwa munasave munduru, dzinomwa munasave munduru. Dzinomwa munasave munduru, dzinomwa munasave, dzinomwa munasave munduru, dzinomwa munasave, dzinomwa munasave munduru, dzinomwa munasave, dzinomwa munasave, dzinomwa munasave, dzinomwa munasave. Naziona munasave, dzinomwa munasave, muripiko munasave, vana soko muripiko, vana umba muripiko, vana umba muripiko, munasave, oyere munasave, munasave, oyere munasave, vana umba muripiko, morepeko munasave, vana umba murepeko, dzinomwa munasave, ndadziona munasave, oyere munasave, ndadziona munasave, oyere munasave, dzinomwa munasave, oyere munasave, oyere munasave, oyere munasave, morepeko vadzimuwe,
dzimuwe dzinomwa munasave dzinomwa munasave oyere munasave dzinomwa munasave oyere munasave dzinomwa munasave oyere munasave dzinomwa munasave oyere munasave dzinomwa munasave dzinomwa munasave. Dzinza rekwanauko ko ino muripiko ingawanisa sawira ndakuranzira saka moti ndochifamba here imi makadekara zveni muri kwamuriko ndinodzoka ndochaiwa matare mananzowa mufambi ngwende munofamba vanofamba saka ndoti kana muripo zviratidzeika nekujova ingawani maiti pakajova mwemukono maijovawo muri vakweguru rudziko vasingazviratidzi ingawani nzira ndakura zvanga zvichinetsa ndabvisa saka ndotaiwa akachizviratidza nekuti wamakagara pamafudzi hanonodzoka taiwa ndichazivire kutekaidza nekuti azama paanogona napo kuti akufadzei asi ndoti muno mananzou ndinoda kuti aiwa akamuturuke muri vakara muri kudaro zadzikiswa ndinoziva iwa mamakatsikirirwa asi ndachikupa ikasimba ndikataiwa chitekairai ndikataiwa pamuri koko naemadzimbuya makura wane nzira saka ndoti chitungamirai mopo wakasimba kuna akagara pamafudzi hino momuremedza kusvika riniko saka ndoti chizviratidzei kanai vakuru we nekuti isu tunodzoka tavamhere nekuti ini ndisahwira handingagoni kuchipinda kamukati medzinza rikweni ndochinopinda ndopande here ini ndotaiwa ndoda kuti muchisimbaka morevara muri kuda nekuti mupwere wadzungaira nemiwo ndinozva muri kutambudzika kwamuri ikoko asi ndinodoka mazwi kuti inisasahwira ndizvo kuti ratiri kuita siri mahumbwe ndere pasi chigare rinoremekedzwa saka tinokuremekedzai kana ivana humba asi ndoti hamungarambika makadekara muri kwamuri koko zvikaine kureva mazwi kana mashoko kuti kunyangwe vari mumashure mebupwere wozivoka rekuita wozivoka nyangwe icho chikomo chenyu kuti rozadzikisa ripika nekuti kana mukasareva ramuri kuda muchazogara mumushariniko kana mukasareva mafugwa yenyu mungaramba makashama kusvika rariniko sikandoti chirevaika mopfekedzwa motsiga semunhu mukuru toziva kuti aiwa pakasvika vasharukwa nemabasa enyu monunura mupwere tairai utenda hwanyanya paruka rake imi muchingoringa henyu muri kwamuriko kwakusvika nekureranira munenge muchida rozadzikiswa kandotaiwa tinotenda svikaika nhai vana humba ndoratakamirira kuti muzviratidze kuti aiwa muri vakuru imi hamucharikwi zvekare hamurambi muchitanyangiwa makaringa saka ndoti ndisasahwira ndakupai simba kuti mutekaire aiwa mobvisaka zviri kunetsa mudzinza monunura vapwere mochengetedza dzinza rovaka manake chakusvitsa mazwi kudai asi moka mochipinda murudzi rwenyu monoita basa remufanhange muchiita mochiita manodziroka chikomo chenyu ichi chirarama tarirai chashupika kanotaiwa tinoritenda nhai vakweguru we uwepe hwenyu tinoritenda ndazinzwa sawira ndinimwanoko ndiite aiwa tesazanza wakadini kundobviwa kutsvene aiwa tinotenda tiri kurukurawo nani naSimeoni
Simiyoni aiwa tinotenda muri chiko chemupere. Muri chiko chemupere. Murasekuru muri mbuya murani. Ndisekuru. Aiwa tinotenda. Sawira. Aiwa tinotenda. Sawira. Ndiri pano. Machina. Aiwa tinotenda. Zvino mairegereko kukurukura makoresa yamupera achitambudzika. Sawira. Ndashaurwa penepi. Aiwa ndashaurwa penepi. Aiwa ndiroro tatiti kudzikunirei muringe dzinza. Mupinde mumusha kwete kuramba makatsipisa manga muri. Wera kuti pwere dzamwitsi. Shuwa ndidzichengete. Aiwa ichokwadi ndati muringe mwere dzenyitsi. Mudzichengetedze. Ini sasawira ndigwana kudza makagara mafudzi. Kuti munoda mafugo api? Nekuti aiwa ngarambe makashamaka. Moda mafugo api ndigomuzivisa. Amgenini. Hongu. Ijena. Hongu diroro. Nereretso. Hongu. Netsvimbo Sawira tsvimbo. Aiwa ichokwadi. Tsvimbo. Kuti aiwa Tsvimbo kunyanya tsvimbo. Aiwa tiri kurinzwa. Tsvimbo kunyanya. Uye yerudzi hupi hwacho. Ruvara rwamuri kuda rwetsvimbo. Tema here kana kuti? Mati? Tema iya. Tema. Aiwa tiri kurinzwa. Tema iya. Tiri kurinzwa humba. Ndiro regara muri kuda kuitirwa. Chete ipapo. Asi kana maitirwa iroro mochengetedza muri. Kunyangwe chikomo chebichi. Zvamakamupa makamutorera. Ndachitambura Sawira. Chokwadi. Ndachitambura Sawira. Aiwa ndiri kurenzwa. Ndinoti aiwa nofunga muchachengetedza muri. Zvekare mimi kare kenyu tinodaro pamwe tichipembedza mweya yakaipa. Kare kenyu imimi maibata rakachenera. Hongu. Maoko enyu haana ropa here? Haana Sawira. Sawira haana ndosaka ndaidzudzikana. Ndaidzudzikana Sawira. Ndinoti Sawira ka. Amai. Aiwa tinotenda ndichamuzivisa. Asi nesasawira ndoti chengetai mhuri. Iro ramareva ndicharizadzisa sekutanga kwandaita. Kana zvavapo zvakuda ndichadzoka kwamuri zvekare. Ndinotenda Sawira. Ndokupfekedzai mafugo yenyu. Ndinotenda Sawira ita sekudaro. Aiwa ita sekudaro. Ita kudaro ndandakaremerwa Sawira. Ichokwadi. Ita sekudaro Sawira. Ichokwadi aiwa ndinorisadzikisa. Ndichatsanangurira chikomo chemichi kuti ndiro ramareva kuti muri kuda. Aiwa ndatenda. Muzukuru. Mbuya. Pane vekwenyu vasvika. Asi vati vanoda fugo ravo chena ndori kutanga. Vakati vanoda fugo ravo zvekare revavhimi rereredzo. Vakati vanoda tsvimbo yavo tema. Saka izvo zvavakwamuri kuzadzikisa zvarehwa kana kumborisiya rakadaro. Anzi ndina Jesifati. Patani? Simon. Simon.
Simeon. Handini Simeon. Saka Simeon ati ndi sekuru venyu. Amenoka mchivaziva. Saka ine chandiri kuda kuti upenyu hwenyu hutambanuke. Saka kana mazotsvaga zvekudiwa nevekwenyu, musotsoka tovakomberera, tovapfekedza. Zvazo kuti nditsvagewo makwati. Ndikatsvagawo makwati muchembere togadzirisa zvekudiwa zvacho. Handiti muchembere. Aiwa ndizvozvo. Tinotenda. Aiwa tatenda. Hamuna zvamuda kubvunza? Ndingabvunze muchembere. Ya, saka kana muchinge magadzirira munouya nezviri kudiwa. Ndomboda muda kutsvagawo makwati muchembere. Aiwa, tsvagai mugadzirisa. Ndinotenda. Zvinhu zvifambe. Ndinotenda. Pane kuramba muri panzvimbo 1. Ndinotenda muchembere. Kana vatokurukura kudai hazvichadi kuti murambe muchidhonza nguva. Tatenda muchembere nzo. Tatenda muchembere. Aiwa ndizvozvo. Nasununguva zvenyu. Zvivezvo zvamunonogeza. Nazvo. Mukada panze munonotsvaga. Ndogeza kamwe chete kana mazama matatu. Nokuti ndikangoenda kandisingazivi kuti munogeza matatu. Tatenda muchembere. Ndotenda. Tatenda.